kwanabaya ibibakuyilana tiri kupanana bote wedu wakandovaseka zvese ukupedza wobhuloka hedu ndichaonavo pane vandichayaaichii ndanonoka kuireply ndandova ndingada kureply ipapo ipapo ndinenge watotaka imwe nyaya naitokotaura nabajosepakangoona ndobva ndambobhonda kandatona kutoda kuti vandisende vaboche reply ototanga wati zvazodai ndikati ndosendegwa nanasisa asisvika sisi akananga kakavasara chimanyamadi koda video rangu univharodha ndorekodha rozozvikorwa bata sharp gules chinhu chiya chinenge chapedza kuita masetups ando inonzi streamlab chamupai login nepassword then machiinstalla mubva mavhura so then mavhura so inobva yauya pakasi chi go live ndakatoseta chimaaccounts acho mukupresa pakasi go live panapa saka inobva yakubvunza kuti muda kuenda papi otherwise munoona yakatika mubva machuza kuti ndoda chii YouTube, Facebook, TikTok. Or for now, chumboendai pa Facebook, TikTok. Then move mati next. Maona mati next panapa inobva yataridza kuti moda kuposta papi pakasi timeline mobva machuza page panapa modzika mochuza Sisimeli Diaries panapa mobva mati next. Maona then chiload apa panoti next chinobva chando open a portal ye TikTok.